Hello guys and welcome back again Bazim Reality Eye TV. My name is DJ Sparks. Ibizo lami ngu DJ Sparks. Tipa na papa nuki grenya zakasena siana. Zengizu chitika matiwa mana inyika. Zengizu chitika Muzimbabwe. Zeno chikisa, zeno funduza, zeno kachika madza. Ndino yana zupa na papa Bazim Reality Eye TV. Kwa chungu chitunu ya ku YouTube. Please sasa kangana kwenda ku Facebook. Ono follow official page. Ndino ya ganza DJ Sparks W. Kwa chungu kutuonelea ku Facebook, sasa kangana kwenda ku YouTube, kuna subscriber, official television yedu ya kanzi Zim Reality ITV. Niyandi na yopana pa inya ino chikisa, inya ino funduza. Shunu shukuitika ku church kwa prophet, kuna kwa shijose, kunjimbo, yesit sports center, kuna matestimona no chikisa, kuna nyayazi no chikisa, zaka sena zikuitika yuko koko. Sa niyandi na yopana pa inya mkazi ayijikuwa vudzi. Right now, acha kwa siku mera vudzi. Ato ne manza. Sa andre video ya yopana pa inya vachironde dzira, so that muno yato nzugwisisa kuti, hey, pakaipa, zvirikuitika munyika yeZimbabwe zvinotyisa, zvinovhundutsa. Asi guys, ndifunga muri kuona flyer, ndifunga muri kuona flyer riri kumashure kwangu iri. Ndifunga muri kuona flyer iri guys, rakanzi Night of Creation. Night of Creation, prophet kuda kwashe Joseph rako kuinvita imose kunzvimbo yes, National Sports Stadium. Pada kuzadza National Sports Stadium. Wala kukukoka imose msuwa 23 August kuti munge muriko kune all night kune magesta kasena siana kuna na mkuma tekishuwa sama na mkuma meta simira wanenga waripo saka guys gara ya mabata chi gara ya mabata ba dates kuti ati msaa support kune mnige chichika right imwenye hili very important andaya na ayo mzuwa na nasi the absolute wetlands bore and drilling. Kana patika paine vanhu vada kuzodrila mabowls avo ndau ya netimu inotrustika. Timu iri tried and tested, vanokuti vanoziya basa, vanokuti havakuvharei, vano maprice ari reasonable, vanoita bowl drilling, nda bowl sighting, pump installation, zvakawanda zvamuri kungona zvirapa. Namba dzavo ndo dziri kubuda pascreen dziri kufamba pazasapo idzi. Ndidzo namba dzavanobatika uyezve ndo address yavo iri pazasapo, maservices ese avanoita anenge achingobuda chi. Baza sipa papa saa mne mchita mchima uona mchaka kushe yesososho right again chipinde panya yangu ya nasi nwa iyo nyaya ya mother wa sina foodzi wano wa mother wadu kujikiwa nesu kwambo wa manaka umanaka haa mna ufana uti muna mate guys buwezi zungushwa tino sombonzo waka chini shino chikisa kwa moto ndova ndawo ya kuwa nonu wani mchupa mandina kwa moto ndova ndawo ya kuwa nonu wani mchupa mandina matira. Vandatanga kushandisa test mono water ndichibandeja necotton guvhu richibva radzokera panzvimbo. Amai guvhu ranga rakabuda kunze zvakakura sei? Says like this. Ha 10 centimeters. 10 centimeters. Yeah. Saka paipisa kuti ungenda iswa moto. Ndobva vudzi rangu rakatanga kungopera musoro ndakati ndakarara. Ndakarota munhu achindirova musoro nechinhu chaita kunge chachine muswe wemombe. Pandakamuka makuseni ndabva ndatanga kuvaviwa musoro ndandongokwenya pese pandiri ndichibva ndauya ku 1-on-1 muchibva manditi amai mamasara nepadiki kuti muchipenga chinhu chiri mudumbu menyu ndochiri kudya bvudzi renyu. Kwandiri ndakangofunga kuti ukauya ku 1-on-1 profeti vanhu vakawanda vanenge vaneta. Because they funga kuti chapter sei mudumbu kuti chinodyika. Hanzi ndati ndakauya ku 1-on-1 kana vanhu vakawanda profeti anongova neta. Pandi profeti anongova achiita zvinhu zvikandi mwari. Vudzi mumusoro. Saka makati profeti zvavari kutaura izvi kunenge kuneta ndizvo? Ndakati vanenge vaneta. Saka pakati kwauto of testimony. Makanditi rambei muchimwa water of testimony chichabu testimony ndobva chinhu chichazongobuda mandiri chakabuda chine bvudzi rangu sekutaura kwa makanga maita. Let's watch our screen. Ngati tarisei pamascreens guys mukuchiona chinhu chainzi chiri mudumbu icho chaidya bvudzi hei zvacho zvinotyisa. Tirikuona chinhu chikuratidza kuti chine nyanga nechekumusoro kwacho dzinenge dzehwiza dzinonzi dzaitamba tamba nyanga idzi pachakabuda pavari chaifema chino muswe zvekare chinonzi chakabuda chiine muswe chiine bvudzi chichifema right
zvinoda kuomberera zvinaika. Regai tinzwe ivo vachitaura kuti mabudiro acho chii chakatanga chaitika. Mabudiro acho ndainzwa kunge ndiri kunzwa labor pain chichibva chazobuda. Mari vanoshamisa. Vari kuti vakatanga vanzwa labor pain ndokubva chabuda vachitange vari kubatsirwa chinhu chatiri kuona tese pamascreens icho. Ngatiomberei Jesu akadai maoko. Amai, mungade kuti kudii kuna Mwari akakudzikinurai kudai? Ndodongotenda Mwari nongokurudzira mumwe munhu ane dambudziko rinenge rangu. Ari kufunga kuti ane dambudziko rakakura rekuti profeta ava rigone rinogoneka. Ya, pakaipa. You know, I'm running out of words of this God. He's delivering people. Oh, yes. Ladies and gentlemen, are you hearing this? Did you watch it on your screen? You mean after taking a lot of testimony, and I told you that you could have voted, and you thought the prophet is tired, and after taking water of testimony, you say this thing came out from your stomach. And she's saying it came out like labor pain. Can you watch on your screen? And it was breathing. She gave birth to something that was breathing. And it was after the man of God had told her that there is something in your stomach, and this thing is eating up hair on your head. Zvinhu zvacho zviri mysterious shure, zvototyisa, zvotovhundudza kuti chinhu chiri mudumbu parichikunzi chikudya fudzi. Guys, ungunzwawo senyaya iri panapo kuti chinhu chiri mudumbu chiri kunzi chiri kudya fudzi. Zvinhu zviri spiritual zvotoda vanhu vari spiritual. Uye zvakangotaurwa paground zveshuwa kwatiri zvino unotadza kumeka sense. Unotadza kumeka sense kuti chinhu chiri kudya fudzi asi chinhu chiri mudumbu. Chinechidya sei? Zvinechimboedzofamba sei? Chechichakaya chakadya fudzi chobva chapinda, chobva chadzokera. You see, some of these things do not confuse someone. Musoro vanga vakagerwa zuda. Am I lying? Chero nanhasi ndakagera zuda nokuti bvudzi. Alright. Hanzi musoro mamine zuda. Ngeti unoti mune zuda rezveshuwa. Chii chiri kuitika? Harichabude ndaane mhanza musoro. Can we watch it? Sorry, can we see it? When she came, I thought it's a style. But God said to me, it's not a style, it's a problem. Right, guys. The hair was being eaten by something in his stomach. I don't know Zuda. What is this? That devil is a liar. You know, some of these things sort of confuse us. I said that devil is a liar. I'm sure. I'm going guys, I'm going to pause. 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 I'm going to zvinotoda maziso emweya handina. Saka zvinhu zvese zviri kuitika kwaprofet kuda kwashe Jose zvinhu zvinoconfuse. But chandokurudzira vanhu chekuti chimbouya umboona. Even kana uchingori dambudziko ravinaro chimbouya bhoza kubhadhariswa. Une dambudziko but hauna chekuluza. Saka ukwanisa kungouyawo umboonawo kuti dambudziko rako hariperere. Ndo zvandogara ndichingoudza vanhu ndichikudzokorodzera vanhu kuti iwewe unongori dambudziko but kuchichi kwacho kuri kunza kubhadhariswa. Saka iwewe unoluze chii? Hapana. Chingotsvaga transport muya kunzvimbo yesi sports center
kana kuti musi wa 23 August tosangana kunzvimbo National Sports Stadium. Obva waita se obva wabatsirwa. Ona kuti zvako hazviitire. Hauye testimony. Chinongodiwa kwauri ifaith because wakazoiwa usina faith. Wakazoiwa usina faith, then pane pakaipa. Saka ngatipese kunzwa kuti ndinzoti zvinopera sei, but mana maona ndikuita so far. Pakaipa zvishuwa. Munhu atona vhudzi. Atone zvuda. Hanza chatobuda atone manza. We have seen power, but this is out of this world. This is just God. Amen. Yeah, man, this is just God. We thought we have seen deliverance, but this is more than deliverance. What can you say? I want to hear some people. What can you say about this God? But just tell me something. With what is happening, I want just five people. Just tell me, what can you say about this God? Just five people. What can you say about this God? What can you say? All right. What can you say about this God? Saka guys, sandaenda zvangu ngoma ndiyo ndiyo prophet kuda kwashe Joseph vari kukuinvitei ari kukuinvitei musi 23 August kunzvimbo ye City. Ah, this is not City Sports Center. This is National Sports Stadium. Pane pakaipa. Kunozara here. I mean, but still the difference about prophet Passion Java and the prophet kuda kwashe Joseph ndezvekuti prophet kuda kwashe Joseph havasi havana stress kuti kuchazara here kana kuchaita sei. Wada stisi kuti vanhu vachasunungurwa here. Prophet kuda kwa prophet Passion Java waide wari yao yange iri pakuzadza. Saka vanhu 1 2 maprophet 2 akasiyana, ane vision yakasiyana but achiita pa same venue. Mumwe kuti ada kuzadza, mumwe kuti vanhu ngavasunungurwe. Saka guys, atisangane musi 23 August 2024 panzvimbo ye National Sports Stadium kune into inonzi Night of Creation. Tine matisa changari kuko kuna na mkoma tekishuwa sama na Matthias Mere. Saka guys, mno ya mjisunungurwa. Mno ya mjisunungurwa na mwari. Bwanda ya kusunungurwa na munu manji babo bani Patrick. Wezi mna asunungure munu. Right. Sanda enda chinye kupetisira guys. Kuna timu yangu ilikuda mabowls. Mabowls. Tunaita inonzi bow drilling and installation. Absolute wetland. Yawea. Ene nema price are reasonable. It tried and tested and it no it trust. No guys pana patu any madvids vanhu vasingazive zvavanoita tinotoda ku protect ma customers dasavharwe asadurisirwe. So guys kana tinge muda ku drill ma ball but you know the absolute wetlands vanoita zvakawanda wa number dzavo ndo dzikuscrolla pa subscribers and it. Thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Don't forget to follow us on all social media platforms. Kakukutona ku Facebook ofana kuziva kuti tine YouTube ikanzi Zimu Reality ITV ndino subscribe. Kakuchikukutona ku YouTube unofana kuziva kuti tine Facebook page yakanzi DJ Sparks W unofana kuno follow zvakakosha izvozvo. But before usati wafollowa DJ Sparks, please follow Jesus Christ saishe namuponesi upenyu hwako. Tsvaga Jesu achawaniko unonditenda because isusu tiedi tokupa yambiro. Tsvaga Jesu achawaniko. Saka for now, I am out.